tiri kupfuurira mberi nenhoroondo dzeZimbabwe nasekuru Chirandu episode 10. Pari zvino ndisati ndapinda munhoroondo yehondo yechimurenga chechipiri, regai ndimbokuudzai pamusoro pemumwe wavanhu vachataurika zvakanyanya munhoroondo ino kumberi. Pioneer Column payakauya muno ichibva kuSouth Africa, vaiva namapurusita echitendero cheRoman Catholic vari vebato rinonzi Jesuit. Semubayiro wekumira nechirongwa ichi, kereke yeRoman Catholic yakapiwa nzvimbo yakakura zviuru 12 zvemahekita kuchishawasha. Chishawasha yakazowanikwa iri pakati pehondo yechimurenga chekutanga. Hondo iyi ichipera, mapurusita aya akavaka chikoro, chipatara nepekushandira uye dzimba dzaizogarwa navanhu vatema vainge vatambira chitendero ichi. Pamuzinda wechishawasha mission paidzidziswa mabasa ekuveza, kuvaka, kugadzira shangu uye kurima nenzira dzevauyi. Vechikadzi vasingaroorwi vechitendero ichi asi vari vebato reDominican vaidzidzisawo madzimai machengeterwo edzimba uye kurera vana zvakanaka. Zvichitevera kufamba zvakanaka kwechirongwa ichi, kwazvimba kwakazovhurwawo musha waifanana neuyu wechishawasha. Musha uyu wainzi Kutama Mission. Musha uyu unopa kutenda kukuru kune mumwe mupurusita aibva kunyika yeIreland, Father O'Hare, uyo akaisa simba uye upfumi hwake hwese kutanga chikoro chaidzidzisa vatema kuti vave varayiridzi uye akavaka chipatara. Mugore ra1924, mumwedzi wekukadzi musi wa21, mumusha wekutama, Robert Gabriel Mugabe akazvarwa. Baba vaRobert vaiita basa rekuveza, mai vake vachirayiridza zvidzidzo zvekatikasi yechitendero cheCatholic uye zvidzidzo zvebhaibheri. Kunzvimbo yeNorton kwakauya murume ainzi Sixpence Gandanzara, vamwe voti Johannes Masedza. Murume uyu zvinonzi akati aiva atumwa nemweya mutsvene kuti vatema vatange chitendero chatava kuti chemapositori ekwaJohani Masowe. Muna 1934 murume uyu anonzi ane chiprofita chaakapiwa, saka akatora nguva achitsvaga mukomana wechidiki aiva ane makore 10 ekuzvarwa. Uyo waakanga aratidzwa pachiprofita ichi. Nekufamba kwenguva zvinonzi akasvika nepaiva naRobert Mugabe achibva ati ndiye mukomana waaiva aratidzwa kuhope. Masedza akakumbira kuona vakuru vemupwere uyu, akavaudza kuti mweya mutsvene waiva wamuratidza kuti mukomana uyu aiva achirwisana neutongi hwevarungu kusvika atungamirira nyika ino. Zvinonzi aizotungamirira kusvika akwegura, asina aizomutorera kusvika mazuva ake ekufa. Mazuva aya ndiwo apo mhuri yaRobert yakasiyiwa nababa vayo vachienda kunoshandira kwaBulawayo. Father O'Hare vanonzi vakarayiridza Mugabe, uyo akaratidza njere dzaiva dzakapinza. Mugore ra1945 Mugabe akabva pakutama ava nemapepa ediploma ekurayiridza vana vechikoro. Mugore ra1949 Robert akapiwa mukana wekufunda pachena kuchikoro chapamusoro chekuSouth Africa cheFort Hare. Ichi ndicho chikoro chaiva chadzidzwa naNelson Mandela makore 10 aiva adarika kubva paakaenda ikoko. Mugabe akazodzoka muno muna 1952, rinova gore rakazvarwa muchinda ainzi Morgan Richard Tsvangirai. Mugore ra1955 Robert akaenda kunoshanda achirayiridza kunyika yeZambia. Pari zvino akanga ave nematsamba emagwaro epamusoro efundo 3. Mugabe akazobva kuZambia akananga kunyika yeGhana mugore ra1958. Akanoshanda achirayiridza vaizoda kuita vadzidzisi paTokarand Teacher Training College. Mugabe aiyemura utongi hwaKwame Nkrumah akave mutungamiriri wechitema kuti apiwe kuzvitonga kuzere kwenyika yake
yeghana. Robert akasangana uye akadanana nemwana wemukuru wepachikoro apa ainzi Sally Heffron. Muna 1960 Mugabe akauya muZimbabwe achiratidza mhuri yake musikana waida kuti azove mukadzi wake. Pamazuva aya Mugabe akasanganazve nemumwe waaiva ambodzidza naye pakutama uyo ainzi Leopold Shumba yeChirimhanzu Takawira, uyo akamukoka kuti vabatane kurwira kodzero dzenyika ino kubva kuvarungu. Mugabe paakanga achiri kufunga nezvazvo, Takawira nevamwe vatungamiriri vaviri vebato reNational Democratic Party vakasungwa nemhosva yekuti bato ravo raisatenderwa pamutemo. Kubudikidza nenhau iyi, vanhu vaisvika zviuru zvinomwe kusanganisira Mugabe vakabva kumusha weHighfield vachifamba netsoka vakananga kumuzinda wemutungamiriri wenyika kunoratidzira pamusoro penhau iyi. Mapurisa akazomisa chaunga ichi panzvimbo yeStoddart mumusha weMbare iyo yainzi Harare mazuva acho. Vanhu vakanga rava gurususu zvino vave kudarika zviuru 40. Mugabe akasarudzwa kuti ataure neruzhinji urwu achivaudza kudzvanyirirwa kwavaiitwa uye kuti ndivo vega vaikwanisa kuzvidzikinura uye zvaaishuvira kunyika yeZimbabwe. Mapurisa vakamisa musangano uyu vachizobudisa mutemo uya wandakambotaura weLaw and Maintenance Order Act kana kuti LOMA. Mugabe akabva asiya basa kuGhana akachipinda mune zvematongerwo enyika. Muna Gumiguru wegore iri 1960 Mugabe akasarudzwa kuve mumwe mutungamiriri weNDP. Ari munyora anoona nezvekudyidzana kwevanhu nemusangano uyu, Mugabe akazoroora mudiwa wake Sally muguta reSalisbury mugore ra1961. Pane kukakavadzana kuripo nhasi uno, vamwe vachiti Mugabe vamwe vachiti Nkomo ndiye akatungamirira chirongwa chekuzvinyima kudya kwevakuru veNDP uye kubisa bhutsu namasokisi kwevanhu vaitsigira musangano senzira yekunyunyuta namatongerwo aiva oitwa nyika. Bato iri rakabva rarambidzwa nehurumende mushure mamazuva 3 kubva pakaitika chiitiko ichi. Joshua Nkomo navatungamiriri vebato raiva rarambidzwa iri vakatanga musangano mutsva waidaidzwa kuti Zimbabwe African People's Union kana kuti ZAPU. Mugore ra1962 bato reZAPU rakarambidzwa uye vatungamiriri vakaita saNkomo naMugabe vakanzi vaisabvumidzwa kubuda mumatunhu avakanga vaberekerwa kwemwedzi 3. Bato idzva revarungu rainzi Rhodesian Front kana kuti RF rakavambwawo. Sally akarasikirwa nakarusvava mugore iri. Sally akabata zvepamuviri asi nhumbu iyi yaimunetsa. Akazobatirwa nemwanakomana waakapa zita rekuti Nhamo dzenyika muna 1963. Mugore ra1963 pakaita kusawirirana pakati pebato reZAPU, vazhinji vachinyunyuta nekuita kweutungamiriri webato iri vaJoshua Nkomo. Zvainzi Nkomo ainyanya kungombeya nepasi rose asina urongwa hwakajeka kuti nyika vaizoitora sei kunze kwekutarisira maonero eruzhinji rwepasi rino rwaitaura kuti vatema vaifanirwa kupiwa mukana wekuzvitonga. Saka kubudikidza nekutora nguva refu asiri munyika uye kusaita urongwa hwakajeka zvakaita kuti vamwe vatungamiriri vaNkomo vamushore. Mazuva akazvarwa Nhamo dzenyika ndiwo mazuvawo akatangwa bato rakabva muZAPU rainzi Zimbabwe African National Union kana kuti ZANU. ZANU yakatangwa mumba maInnoce Nkala kuHighfield ichitungamirirwa namufundisi Ndabaningi Sithole. Mugabe kunyangwe anga asipo pakatangwa musangano uyu akasarudzwa kuita munyori mukuru webato iri. Mugabe akasungwa muna Zvita wegore ra1963
akazotongerwa kugara mutirongo kwemwedzi 21 chete muna kubvumbi wegore ra1964. mhosva yake yaiva yekuti akanga ataura mashoko aikonzeresa kuti vanhu vamukire utongi hwehurumende. Akanzi adzore mashoko ake, iye akaramba. Sezvandakamboreva paya, Nkomo paakaona zano yatangwa akabva atangwa bato idzva rainzi People's Caretaker Council kana kuti PCC. Mapato ese anoti ZANU nePCC akazorambidzwa nehurumende. Mumakore masere aapedza ari mutorongo muSalisbury, akatora mukana uyu kuverenga akazowana mamwe matsamba efundo dzepamusoro 3, zvinoreva kuti akanga ave nemagwaro anoratidza kuti akaita zvidzidzo zvepamusoro muzvidzidzo 6. Mugore ra1966 nhamo dzenyika akashayika kuGhana, asi Mugabe haana kubvumirwa kuti anochema mwana wake. Sally akazoenda kunyika yeBritain uko akanoita zvidzidzo zvepamusoro munhau yekuchengetwa kwakanaka kwezvemumba kana kuti home economics. Smith semukuru weRF akazodaidzira kuzvitonga kubva kunyika yeBritain nechisimba iyo yainzi Unilateral Declaration of Independence kana kuti UDI. Saka pari zvino tiri kutarisa makore ekuma1972 apo Nkomo naMugabe vakanga vari mutirongo. Pataona mbuya nehanda paya takavasiya vapedza kutaurirana navakuru vezanu vachigadzirira kutanga hondo munyika yeZimbabwe. Hondo yechimurenga chechipiri inotoda zuva rese, asi ndichabata nhoroondo yemumwe chete wavarwi ava verusununguko kuti tione kuti yakafamba sei. Hondo iyi haina kurwiwa nemunhu kana bato rimwe, asi murwi wandichataura nezvake anotipa kuti tione hondo iyi zvisere. Wandichataura nezvake uyu akazvarwa achinzi Solomon Tapfumanei Mujuru. Akazvarwa kuChikomba muna 1945 musi wa5 Chivabvu. Aiva mwana wechigumi mumhuri yakazvarwa vana 12. Akakura ari ndonda zvichinzi aiva akaondoroka zvekuti vaimudaidza nezita ramadunurirwa rekuti Ruzambu. Zvinomborevei nhai Chirandu? Ranga hana kunonoka kubvunza. Zvinoreva rutsanga. Zvinoratidza kuti mukomana uyu aiva akaondoroka chose. Zvinonzi kunyangwe aiva akaondoroka kudaro, aiva nemusoro mukuru zvekuti kana chero paakazoenda kunodzidzira kurwa, vazhinji vaimuti chimusoro. Kuchikomba ikoko pachikoro chinonzi Zimuto pakafunda mukomana ainzi Kumbirai Kangai kubva mugore ra1955 kusvika 1959. Kangai akazodzidzisa pachikoro chimwe chete ichi kubva muna 1960. Murairidzi uyu akadzidzisawo Solomon Mujuru. Kangai aiteverawo zvamatongerwo enyika kubva mumazuva eNDP neZAPU kusvikawo kuZANU. Kangai aidzidzisa vana vechikoro nezvematongerwo enyika munguva dzemanheru vanhu vasingaone. Solomon akanga aine chimata kana kuti aikakama, saka aisataura zvakanyanya. Ainyanya kufarira mitambo kunyanya wenhabvu netsiva. Solomon akadzingwa pachikoro cheZimuto muna 1962 nekuda kwekuratidzira zvematongerwo enyika. Akazoenda kunyika yeZambia uko akazobva asiya zvechikoro. Akadzoka muZimbabwe muna 1963. Akanga ava namakore 18. Akazoenda kwaBulawayo kwaigara mukoma wake Joel. Bulawayo ndiyo yaiva namafekitori akawanda kupinda chero Salisbury. Enthuthuzia Tsuga vakadaro vakumalo. Zvinoreva kuti nzvimbo yaigara ichipwititika chiutsi chemafekitari mazuva apo kwaigadzirwa zvigadzirwa zvakasiyana. Mujuru akanoshamwaridzana navanhu vaisanganisira Herbert
ushe wekunze uyo akanga ava kushanda samukoti muguta reBulawayo muna 1965. Mujuru akatanga kutevera bato reZAPU. Mushure meUDI, magwaro nhau avatema akange asisaoneki, uye vaimbi nevamwe vaiita zvekuvaraidza vanhu vakabuda mumusha weBulawayo. Nekuda kwemabasa eZAPU aakange oita, Solomon akazoziva kuti akange otsvagwa namapurisa akafunga kutiza achienda kuBotswana. Zvinonzi akatiza akapfeka semwana wechikoro asina shangu mutsoka. Akasvika Botswana, vakuru veZAPU ikoko vakamuyambutsa kuti aende kuZambia. Solomon akaendeswa kuInthuli Camp yaiva yemubatanidzwa weZAPU neAfrican National Congress yekuSouth Africa. Uko akadzidziswa zvekurwa. Achibva apa akaendeswa kumuzinda weZAPU waiva kuMurongoro munyika yeTanzania. Mugore ra1968 akanodzidzira zvekurwa kuMoscow munyika yeRussia. Akazoenda kuSofia munyika yeBulgaria muna 1969. KuBulgaria akanga ine vamwe vanosanganisira nhari. Mushure mekunge vadzoka, vakatora nguva musangano wake weZAPU usina kupa gwara rakajeka pamusoro penhau yekuenda kuZimbabwe kunorwa navavengi. Pakaita makakatanwa mumusangano weZAPU, kunyanya pakati paJames Chikerema naJason Moyo. Vanotaura vanoti kunetsana uku yaiva nyaya yaMashona naMandevere. Naizvozvo varwi veZAPU vaisvika 10 vakatiza kuZAPU vachinobatana nevakanga vari kuZANU munzvimbo yeMbeya kuTanzania. Mujuru akanga ataurira vakuru veZANU kuti ZAPU kwaiva navanhu vakawanda vaida kuuya kuZANU. Paakaenda kuti aedze kunotora vanhu ava, akabatwa nevanhu veZAPU akasungwa. Mukuru weZAPU panzvimbo iyoyi ainzi Ambrose Mutinhiri ndiye akaita kuti Mujuru akwanise kutiza achidzokera kuZANU. Varwi vehondo ava vaisashandisa mazita avo chaivo kana vaenda kuhondo, saka Solomon Mujuru aidaidzwa kuti Rex Nhongo. Mapato maviri aya, ZAPU neZANU, vaidzidzisa varwi vavo zvakasiyana. ZAPU yaiva yakarongeka zviri nani pane ZANU, uye varwi vayo vaienda kunodzidzira kurwa kuRussia. Chiuto chaidzidzisa ZAPU chaiva chekuti varwi ava vakwanise kurwa sevarwi vanowanikwa mumauto ari pamutemo. Ukuwo ZANU yaiva isina zvakakwana zvekupa vaidzidzira kurwa ava, uye varwi vaiendeswa kuChina kunodzidzira kurwa vachitiza kana kuti yavanoti hondo yechigorilla, saka varungu vaivadaidza kuti magandanga. ZAPU yaidzidzisa kuti chinoita kuti varwi vakunde hondo yaiva nhau yezvombo zvinenge zvashandiswa. Uku ZANU yaidzidzisa kuti ruzhinji rwevanhu ndivo vanokuitai kuti mukwanise kukurira, nekuti varwi vanenge vachichengetwa nekubatsirwa neveruzhinji. Zvainzi varwi verusununguko vaiva hove. Uku ruzhinji ruri mvura, saka hove inoraramira mumvura. Kwekutanga kwegore ra1972, Mujuru nevamwe varwi vashoma veZANU vakatorwa nemauto eFront for the Liberation of Mozambique, kana kuti FRELIMO, kuti varwe vese vachirwisa maputukezi. Mumwe mutsauko mukuru pakati peZANU neZAPU uye FRELIMO yaiva nhau yekuti ZANU yaivimba nemudzimu namasvikiro muhondo yechimurenga chechipiri ichi, sezvakaitwa muchimurenga chekutanga. Mushure mekunge vakuru veZANU vaisanganisira Chitepo naTongogara vaudzwa matare naMbuya neHanda kuchifombo, vakasarudzwa varwi 45 kuti vapinde munyika yeZimbabwe varwe nemuvengi. Nhongo nevamwe vatungamiriri vakanga vasarudzwa
vakati handizvo zvaifanirwa kuitwa panguva iyoyo. Vakati vaida kutanga vatora zvombo zvavo kubva mukati meZambia vazviise pedyo nemuganhu weZimbabwe neZambia kuitira kuti zvivaitire nyore kana vatanga kurwa. Zvombo zvavakatakura vachizviunza pedyo nepavaida kuzorwira zvaiva zvemhando yepfuti dzerudzi rweAK-47, mabara acho uye zvinoputika semagrenade nezvimbambaira. Vakaita izvi kwemwedzi mitanhatu. Meya Urimbo ndiye aitungamirira izvi. Sekuru, imbambaira yakaita sekwe iyoyo inonzi chimbambaira? Kwete muzukuru, haizi mbambaira. Imhando yezvinoputika zvinonzi landmine. Zita rakauya nekuti landmine iyi yaita kuchererwa muvhu. Chovha kana dutavanhu rikangotsika raidhukirwa. Pavatungamiriri vainzwisisa kuronga uku paiva naTongogara uye Noel Mukono. Panguva imwe chete iyi, varwi ava vaitsvaga nekudzidzisa vamwe varwi mukati meZimbabwe vasati varidza pfuti yekuratidza kutanga kwehondo. Vakakwanisa kudzidzisa vamwe vaisvika 600. Musi wa21 Ndira mugore ra1972, mutevedzeri wanhongo uyo ainzi Jairus akatungamirira vamwe 6 vakanoputitsa nekurwisa purazi rainzi Altena raiva remurungu ainzi Mark de Bochgrave. Ndiko kwaiva kutanga kwehondo yechimurenga chechipiri. Muna Nyamavhuvhu wemuna 1973, Mujuru akakurudzirwa kupinda mune vaironga zvezanu yainzi High Command uye akakurudzirwa kuita Field Commander. Pakaita kusawirirana navamwe vatungamiriri vaisanganisira Dakaraibadza naNhari, avo vaitaura kuti sevakuru vemusangano vaisafanirwa kunge vari kuri kurwiwa, asi kuti vaifanirwa kudzokera kuZambia. Nhongo haana kudzokera pavakadzokera. Kwapera gore, Nhongo ava navarwi vatsva vaisvika 900. Mukuru weMauto Tongogara akadaidza Nhongo kuti auye kuchifombo anyatsotsanangura kuti vaizozvigona sei. Nhongo akati zvaiva zvakanaka, asi zvaisaita kuti asiye varwi vasina anovatungamirira. Tongogara akatumira Nhari kuti afane kubata chinzvimbo chaNhongo. Nhongo akafamba kwemazuva 5 kuti anosvika kuchifombo. Musi waakasvika kuchifombo ndiwo musi wakatambirwa shoko rekuti chikoro chekuSt Albert chakanga chavharwa nekuti Nhari akanga atora varayiridzi uye vana vechikoro vese. Vanotaura vanoti Nhari aida kugadzirawo zita kana kutodarika zita raiva ragadzirwa naNhongo. Mumwe wevaitevera Nhongo, George Rutanire, aiziva kuti Nhongo aiva akaramba muitiro uyu, akaenderera mberi zvakadaro nekutora vana vechikoro ava. Zvinonzi mumakore ekuma60 chakuti uko ZANU yaimbotora vanhu nechisimba, asi kubudikidza kwekudzidziswa nevarayiridzi vekuChina, ZANU yaiva yasiya kuita uku, ichiti munhu ngaauye nekuda kwake kwete kumanikidzwa. Ukama hweMauto navatungamiriri vavo hauna kunge wagadzikana kubva panguva iyi, zvekuti kune vamwe vanoti Nhongo akapotsa apfurwa nabadza, asi vamwe vanoti ndiMolife akada kupfuura Nhongo. High Commander yakarangana badza naNhari nekuti varohwe neshamu ka15. Pedzezvo vakanzi vaende kwairwiwa senzira yekuvadzikisa kubva pazvinzvimbo chavaiva nacho. Mwaka we10 Tongogara akadaidza Nhongo achida kuti vabatane nevamwe vatungamiriri veZimbabwe African National Liberation Army kana kuti ZANLA kuenda kuChina. Chinangwa zvinonzi chaiva chekuti vakuru ava vadzidze kune maitiro eChina, kusimbaradza ukama neChina uye kuti vakumbire zvombo zvehondo. Zvinonzi Nhongo anga asingade kuenda nekuti aiziva kuti Mauto vaiva vasati vagadzikana
kubva panhau dzaana Badza. Tongogara akati vanhu vaifanirwa kuenda kuChina chete. Nhongo akazoti aida kusiya agadzirisa mauto kuitira paanenge asipo. Tongogara akabvuma. Nhongo akatora mukana uyu kunobvisa zvombo zvaiva zvaiswa kumuganhu achizvidzosera mukati meZambia. Izvi zvakaitwa Tongogara asingazivi. Vatungamiri vaenda kuChina vaisanganisira Rugare Gumbo, Kumbirai Kangai, Nhongo, Urimbo, Justin Chauke, Patrick Mupunzarima naSheba Tavarwisa. Apawo Tongogara naChitepo vakabuda vakananga kuRomania. Chikwata chaiva naNhongo nevamwe chakabva kuChina musi wa4 Zvita 1974. Vakawana Tongogara adzoka achivaudza kuti Zandla yakanga yatorwa navapanduki yava mumaoko aBadza navamwe vake vaisanganisira Molife, Timothy Chiridza, Patrick Tabenga, Herbert Mutise, Peter Sheba, Cephas Tichatonga, Cuthbert Chimedza, Matthew Ndanga, Fidian Kashiri, Nari naSam Chandava. Muzinda mukuru webato kuLusaka, Chifombo naTeresera zvaiva zvatorwa. Field Commander Josiah Tungamirirai vakatorwa vari kuhondo vakaendeswa kuZambia. William Ndangana, Chimurenga naSheba vakasungirwa kuZambia. Nari aida kutora chinzvimbo chaTongogara. Badza achitsividza Ndangana semukuru aiona mafambisirwe emabasa ese. Molife achitsividza Cletus Chigove semukuru wechikamu cheintelligent. Vakamukira musangano ava vaiva nezvichemo zvaisanganisira uori, kufarira Tungamirirai ega sezvo aitumirwa doro remhando yewhisky nefodya kunyange zvainzi doro raisabvumidzwa. Zvinonzi vaiva muhigh command vairarama upenyu hwakapfava kuZambia, apo varwi vaipiwa pfuti dzemhando yapasi dzaibva kuChina. Zvainzi Tongogara aiva akurisa kuti aramba achitonga kunyange akanga aine makore 30 Zvinonzi vakuru ava vaibata nokushungurudza varwi vechidzimai. Vakatizve varwi vakanga vakaenda kuchikoro vaisatariswa kana kukurudzirwa. Mukadzi nevana vaTongogara vakabatwawo vakavharirwa pachiitiko ichi. Vanhu vanopfuura 50 zvinonzi vakafira nhau yekuti vaiva nehama dzaisevenzera muhurumende. Nhongo naChigowe vakaenda vakanotora zvombo zviya zvakanga zvavigwa naNhongo. Vakuru vemuzinda wemugagawo, muzinda mukuru wekudzidzisa kurwa nezvombo, vaiti Robson Manyika, Machingura naGwauya vakaunganidza varwi 250 vakaumba chikwata chainzi Gukura Hundi chakazonorwisana nechikwata chaNhari nevamwe vake. Frelimo yakakumbirwa kuti ibatsire kusunga vapanduki ava. Frelimo yakabvuma ndokuita seyaida kuyananisa zvikwata zviviri izvi. Vakati vanhu ngavauye pamuzinda wainzi Kaskwende kuti vaite nhaurirano. Ipapo ndipo pakasungwa vapanduki vese vaiva Nhari nemauto eFrelimo. Kangai, Chitepo naGumbo vakagara dare rekuedza kutsvaga kuti chii chaiva chambotora nzvimbo. Zvinonzi John Mataure naNhari vakapiwa mukana wekutsanangura. Pakaitwa mukana wekumbozorora asi tsvagurudzo ichizoenda mberi. Tongogara naManyika vakaenda nerweseri vakanouraya Nhari, Mataure nevamwe vapanduki. Zvinonzi Manyika ainongedzera pfuti mumusoro mevaya vavaiti vapanduki, otaura mazwi ekuti Bejayu opfuura munhu, oenda pane mumwe. Vanotaura vanokakavadzana kuti vapanduki vakaurayiwa vaiva vangani, asi uwandu hwavo huri pakati pevanhu 60
nevanhu 50. Zvinonzi vapanduki ava vakachereswa makuva avo vasati vaurayiwa. Badza akaramba akanetsana naTongogara. Paakazotanga kuchera, zvinonzi aitukirira Tongogara zvekuti Tongogara akataura kuti ngaaurayiwe ipapo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.